akatanga kuita zvekukwira matower light. Akanga azera rero kuti form 4 because chikoro akatoregera ari form 3 saka akabva atanga kukwira tower light. Noti yaita sange Ngozi inoita zvemastages, akaita zvakawanda. Mwana wangu aisvika paimwe nguva yekuti ainoba maTM. Munoziva kuti ange mwana waTM ini ndakatozozviziva late anga asingabatwi. Zuva raakabatwa akaenda nemumwe munhu abva munhu ndiye akabatwa kwakutozoshidzwa kwaTM ndo pandakazviziva zvoti aitotora zvinhu achitengesa but anga asingabatwi. Yakamuitisa zvinhu zvakawanda, chero akarohwa mune muchitongorova iyo Ngozi iyoyo haana chaanonzwa, haana chaanoita. Saka yakazondibvundutsa paanga akwira tower light riri papa, muchariona kana taakubuda. Aikwira tower light iri obva akumira hembe dzese osara ari musvo otanga kushedzera zvengozi yekumusha kwavo. Ndakaurayiwa ini, ndakaurayiwa naJohn naWerek naMoses inini. Ndiri kutouya ikoko kuimba isingagarwi ini nditore zvinhu zvangu ndiende inini. MaParts angu inini Akaiswa anenge achishedzera kusvika pekuti handidi kunyepere nyika inotaura. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Kukushingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwita. Akukutendai netsigiresi yamuri kutipa, tikuona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba muchikomenda zvakare. Vazhinji venyu mukaona ndagara muziva kuti aiwa pane nyaya dzinosuvisa, nyaya dzinotyisa, nyaya dzekuti mukanzwa munosara mate akaoma mukanwa. Muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo yebudiriro 2 vati imbouya kumba kwedu mumbonzwawo nyaya inosuvisa iri kuitika pamwana wedu ane 24 years anonzi iye John. Akagarwa kana kuti anoti zvikatanga anogarwa nemweya wengozi munhu akaurayiwa aiva mufudzi wemombe pamusha pasekuru vake. Vanoti ivo mwana uyu zvikatanga anogona kubvisa hembe zvekukwira pamusoro petower light, zvikabata zvakare anogona kuba mumashopu akaita sana TM, asi kubatwa haabatwe. Mapurisawo kana vanhu vezesa vanogona kuora moyo zvekuti vanotadza kusvika panzvimbo. Rege titaure namama tinyatsonzwisisa kuti munhu uyu paakaurayiwa chii chakaitika uye ndezvipi zvimwe zviri kuitika kumwanakomana uyu. Mama makadi? Tiripo kana makadiniwo? Tiripo. Pandafona paenda anchinzwa mai John vari sei wana John? John ari raiti zvake, kungonetsikanawo zvake nekurwara, tambudzikowo nezvinoitika mukati memusha vaakaberekwa. Asi kuti sei zvako kunoku kubudiriro? Budiriro kunani kungoti zvine zvichando, totadza kuziva kuti vedu Weku chando chabvepiko iyo nguva ino takatarisira mvura kuti inaye. Zvakada kutobvunza kuti season yacho ndeipi? Tiri musama, tiri muwinda, tiri muchiina imama? Ameno imimi munoshanda ikoko kunhepenyuro pamwe ndimi kuti mungatotiudza nezvenyaya yemamiriro ekunze isingazivi tichingoona nyika yashanduka. Mukaona pepe pakafawo president Robert Mugabe, weather yakangochinja, saka takutofunga kuti ndo zvazvatoi. Hatichatoziva kuti zviri kufamba sei. Toziva kuti zviri kufamba sei. Takutotadza kuziva kuti zviri kufamba sei because kutoona kuti pakafa Robert that was October nditi. Izvo tatarisa futi October kuri kutonhora, isi tichitarisira kuti October kunopisa zvakanyanya but tarisai zvakuri kuita. Saka takutotyawo kuti nhaye vedu chando here isi takatarisira mvura yapariri gore renzara. Meno totonzwa kubva kwamuri. Ini ndikutoshayawo kandosika ndikutokubvunzawo mama kuti zvichiri zvewinda here, tiri musama here, tiri pai. Apa izvozvi tikwana kuti vana vakutomuka vapfeka majuzi vatonge vasachapfeka futi mawinda kuti ase temu yavabva kuti vana voita seiko, vopfeka mawinda here, voita sei? Vana vakutongopfeka zvavo sama ka. Vamwe vanogona vanopfekedzwa vana winter but hazvigoni manje. Tototenda kamatracksuit akati kuuya but manje ini ndiri kutoona kuti imwe nyaya maybe pamwe tanyanya kutadza stereki because zvinhu zvakadai hazvinambobvira zvakaitika kuti nguva yekupisa kotonhora ini zvakutotityisawo. Tinenge tine patiri kukanganisa, nyika inenge yatopidiguka. Mwari vatsamwa plus vadzimu vatsamwa. Mukatodaroka maybe ndokuti tichinyatsonzwisisa. Saka zvivi ndofunga kuti dai vanhu vamboita vachiripenda tichazoti nyika yakusvika kumagumo here kana kuti. Mama tichaura nyaya yatafambira muzuva ranhasi. Kumusha kwamaberekwa ndekwapi? Inini ndakaberekwa kwaChiota, ndo kumusha kwangu. Maberekwa muri vana vangani? Isusu takaberekwa tiri Fomba medu. Mazororwawo zvenyu makaroorwa kupi? Ndakatanga ndaroorwa first marriage yangu kunonzi kwaChigodora.
kwamutare sinemu yavo yanoshandisa ichinzi kwagudibira panonzi pamajamu. Ndakaroorwa 2018 kana ndisiri kukanganisa ndichangopedza chikoro. Ndanzwa ndafarira kuti kwachigodora ndokwaedmen chigodora here kunobudiswa nyaya mpishu ikoko chaiko zvokuti edmen ndanchitovatsvaga zvakanyanya bandoda kutenda Mwari bhosi ndazovaona nhasi ende vaita kuti nyaya yangu itange futi kufamba kubvira nhasi. Saka ndodera kuti nyaya yangu ichaita plus inofunga paita ukama pavangonzwawo kuti mwana ndiwe kwachigodora zvinenge zvangovarwadza. Ukama wanuirira because itori hama kwete yekumboti itori hama maybe semunhu wakabva kare kwachigodora but kana ndakatarisa aidha ndibaba mukuru mukoma weakanga ari murume wangu kana kuti ndiatezvara. Saka ukama wanuirira. Tisatenda mama pandanzwa muchiti ndofunga nyaya yangu yakufamba. Tisati tapinda munyaya iyoyo. Kumarriage yenyu yekutanga yandanzwa muchiti kwandanga ndakaroorwa makaita vana vangani? Ndakaita vana 4. First born yangu ndi John. Kuchizouya anonzi Florence. Kozouya anonzi Faith. Kozouya anonzi Trish. Ndakaita vasikana 3 nemukomana 1. Mukomana 1 ndiani nyaya yatafambira? Nyaya dzese yeyo dzamafambira. Dambudziko remwana John anditi rakatanga sei? Dambudziko remwana rakatanga 2011. Ndakanofunga pakasvika pana pamapurisa mwana wangu aidzawo Blackstone. Saka pakasvika mapurisa tine mafomu atinofila kuratidza kuti tatanga gore pachikoro tisati tamafila bhozi zvakaitika muri muna January. Saka mapurisa akasvika akangoti amai tiri kudai kupolisi ndimi mai vaJohn here. Saka ndakatovhunduka ndikati maybe pamwe John atsikwa semunhu anziza kutauni. Ndikati chii tiudzei kuno kusvanza ndeve mapurisa. Ndopa ndakasvika kupolisi kweke ndataura naheadmaster vakati mwana wenyu adonha saendeswa kupi kuparire nyatwa. Saka imimi ichitogadzira yamai muende kupi kuparire nyatwa. Gore iroro handiri kangano ndo rakastroka amai vangu vakangoti vachistroka sanhasi John achidonha kuchikoro mangwana acho. Saka ndakatoenda kuparire nyatwa ndichisiya amai vangu vachitese vakatorara vachirwara. Ndobva ndatonorara kuparire nyatwa paya. Chakandishamisa ndezvoti ndakanga ndichisvika pabhedhi papaina John anga akagara akaunganirwa nemame ndo mastudent doctors here. Vakatoswotanga kundibvunza inini kuti ko mwana ari kunzwei. Ndikati mwana abva nekupi nekuchikoro. Ndangoshedzerwa kuti mwana aita sei adonha zvikanzi mwana aitwa matesti ese hatina chataona. Mune fungidziro here kuti mwana wenyu ane chimwe chirwere chaanomborwara nacho? Ndikati haana asi musoro wake ndoonombotema. Ndopa vakabva vati saka takuda kubva tamita lamba panja. Ndobva ndairamba. Ndakairambirei because yakauraya imwe hanzvadzi yangu first born Yemba medu. Saka takaita kakunetsana nemachiremba ayaya. Ndobva vatongosaina kuti lamba panja. Saka seni kwacho John akabva afuma bvatanga kutambira muparire nyatwa muyami. Saka pakazotenderera ndofunga ndiye mukuru here wemanesi kana madoctors achida anodischarge vanhu nekudidi. Akasvika bva atondibvunza akati ari kupi mwana? Ndobva ndatora kuti ari kutamba. Ndikanzi ndei munomutora manamutora. Bvatarisa kadhi rake bvati ko sei akanzi lamba panja. Mandamutsanangurira zvikanzi azviite mwana anga adischarge. Ndo pakatangira John kudonha. Ina ndira kuona kuti akadonha sei. Saka takazoti tagara ndofunga after 3 months aive pane mwana wanzodzi yangu inini wairara naye ane tisheti yeredhu. Saka vaitorara vese munomudhaini anga after 3 months akascreama mwana wanzodzi yangu zvikanzi John ari kugwina. Vatitoshaya kuti chii ipfari here kana kuti chii. Ndofunga takangoti mheno zvida kuitika kumwana. Saka akatanga kuita after every 3 months kudzimara zvakanga zvaakuitika every month kusvika kutaura kwandiri kuita nhasi. Saka adaro inini ndaita business kwandakaroorwa kundaita basa rekutengesa cobra yaifamba zvakanyanya. Saka iye aifarira kutengesa kana apari paholiday. Saka apa zvakaitika yanga grade 7 form 1 takaenda tikanotengesa tese cobra. Akabva agwina tiri ikoko airara naatezvara vangu. Saka agwina tiri ikoko ndo atezvara vangu pavakandimutsa hamba ndatovati baba ndo zvinhu zviri kutinetsa patiri kuharara totadza kuziva kuti John chii kuchipatara akashayikwa chirwere. Saka pakabva paita vamwe mainini vangu vakati pana pastor anobatsira vanhu vainzi pastor nemakanga kana ndisiri kukanganisa ningirino vaibatsira vanhu vachitakatira pane United Methodist Church. Hatimboenda ikoko. Saka takaendawo ipapo yanga iri Sunday yanga iri Friday bataenda ikoko. Saka atezvara vangu vakaramba because inini ndakati handiitese kuitira kuti inini kukabuda zvekumusha kwangu ndinodaira kana zviri zvekumusha kwenyuwo munodaira. But panguva iyoyo inini ndiri munhu iyoyo anga asingabhilivhe zvechiprofita kana chero.
ndakangoendawo zvezvekungoti semunhu ane mwana ari kurwara. Saka ati zvavangu varamba kudaro takangoenda nchiti inini nabanukudzi nabaunini wezi maningi newemurume wangu. Saka tasvika ikoko nofunga pasta vakangoti dambudziko renyu nderei, vatatsanangura dambudziko rere. Ndatsanangura vakati makamboenda kuchipatara, vatatovatsanangura zvikanzi mwana uyu haarwari asi kuti mwana uyu akaiswa mweya womunhu akafa. Saka ndakabatikana nokuti inini handidi kunyepa musha mandakarorwa ndaida munhu wese kusvikira kuna atezvara vangu. Chakanyondorodza kuti inini atezvara vangu vaziye Harare ndini vachisvikira ipo pamba pamuri kuona pandiri pana bhati munhu anga ine vana vakawanda vanga vasina chido naye. Saka zvakandirwadza zvakanyanya zvikanzi mwana uyu akaiswa mweya womunhu akafa, mirai isusu hatiti zvekuti tiprofiti kana kuti kudii. Saka vakangomuisa cross pahuma, mwana abva atotanga kuti ndakaurayiwa naJohn naWerek naMoses. Saka nguva iyoyo ndakabatikana ndikanzwa hasha. Saka pastor yakati isusu manje hatigone kuti tienderere mberi nenyaya kana vakaurayiwa musina kuuya navo. Ini ndakabva ndabva pachitakatira kudzokera futi kwamajamu kunotora atezvara vangu bhozi ana bamunini vakaramba vakati havabvumi. Ndobva ndanovatora atezvara vangu yai atezvara vangu vabva vauya. Saka time yacho iyoyo vakangosvika vachinzi aiwa toda tipedze nguva, baba munozera kuti muzukuru wenyu anorwara, vakati tiri kutonetsekanawo chichichi. Vakabva vangotora John ipapo bva vamunamatira, ndobva atotanga kuseka. Akaita almost 5 minutes achiseka, ndobva ati waita zvakanaka John wauya. Chandiri kungoda ndechekuti mutaure musha menyu kuti makandiuraya kuti ndibve pamwana uyu. Atezvara vangu vakaramba, vakatanga vaita senge vasiri kuzvinzwa, ndobva vazoramba zvikanzi handinambouraya munhu ini maoko angu akachena. Zvikanzi napasta ndasi hatikwanisi kumanikidzai, chiendai kumusha munogara dare mondidedza mwana uyu asati adzokera kupi kwaHarare. Takagara nofunga indaita 1 week nchitengesa gobaba, ndakawedzera mazuva ndikaita 2 weeks havana chavakataura. Saka chandakazongogona kuudza bamunini ndikati bamunini ini ndakudzokera kuHarare, but garei pasi mumusha menyu mubvise zvinhu zvamakaisa pamwana wangu. Ndofunga ndakadzoka mva ndasikoudza baba wacho bhosi taigara tese nababa wacho panapa. Baba wacho ndisikovaudzawo vakabva vati baba wangu kuuraya munhu, dai vanga vakauraya munhu denga tiri vapfumi. Saka vakazoita sekuenda kumusha, vachindosvika kumusha kuya hauzoziva vanhu zvavakataura sefamily. Shoko ravakagona kuuya naro nderekuti atezvara vangu vakati mudzimai wako akandipuma uroi kana kuti umondi ndinoti unditengere sutu. Saka ndingangoti family yese yakabva yati mazezuro akangwarisa, mudzimai wako akangwarisa, musiya hatichamudi mumusha munomu. Saka murume wangu achinodzoka nemhinduro iyoyo ndakati ina handidye uroi nekunyara, murume ndowana mumwe asi mwana handiwane mumwe. Ndobva ndazobuda mumusha umu 2015. Saka ndabuda mumusha umu 2015 pese pari kuitika zvinhu izvi mwana wangu ndakanga ndichingofamba naye. Mwana wangu ndakafamba naye kwakawanda. Ndakaenda kwakawanda kumachawa, kun'anga, kumapendekosti, zvokuti vachaona zvinhu izvi vachatoziva kuti mwana wechu nomuziva. Ndakaenda machechi akawanda ndisingakwanisi kutaura nemazita panguva iyoyo. Pamwe anotosvikawo 13 sezvo iye ane 13 years achiita sei achirwara. Saka ndadaro zvakazodai tanhingirikina ndobva ndazofunga ndopandakazoti rimwe zuva akatanga kuita zvekukwira matower light. Akanga azera riye rekuti form 4 bhozi chikoro akatoregera ari form 3. Saka akabva atanga kukwira tower light noti yaita senge Ngozi inoita zvemastages, akaita zvakawanda. Mwana wangu aisvika paimwe nguva yekuti ainoba maTM. Munoziva kuti ange mwana waTM ini ndakatozozviziva late anga asingabatwi. Zuva raakabatwa akaenda nemumwe munhu, munhu iye ndiye akabatwa, kwakutozoshidzwa kwaTM ndo pandakazviziva zvokuti aitotora zvinhu achitengesa but anga asingabatwi. Yakamuitisa zvinhu zvakawanda, chero akarohwa mune muchitongorova iyo Ngozi iyoyo haana chaanonzwa, haana chaanoita. Saka yakazondibvundutsa paanga akwira tower light riri papa, muchariona kana taakubuda. Aikwira tower light iri obva akumira hembe dzese osara ari musvo, otanga kushedzera zvengozi yekumusha kwavo. Ndakaurayiwa naJohn naWerek naMoses. Inini ndiri kutoya ikoko kuimba isingagarwi, ini nditore zvinhu zvangu ndiende. Inini MaParts angu inini Akaiswa anenge achishedzera kusvika pekuti handidi kunyepere nyika inotaura. Apa especially unenge waramba wasiyana nababa wacho, vanhu vakataura zvavanoda zvokuti kana iwe woga unotsonzwa kuti right. Ndo pandakazoshedza asi havana kusvika pasini yekuti anga akakwira toilet, wakazoiva mangwana acho. Vakandibatsirawo nyaya yangu bva yazotanga kufamba yaakwamambo, ayanga ya2022. Saka ndakatanga kupinda mudare ramambo musi wa10. Musi wa10 uyoyo mhonda hadzina kuuya.
ndobva ndashedzwa futi muna December end of October mhondi hadzina kuuya. Ndobva tazoenda muri muna December mhondi dzakazoita zvezvekuenderwa zvezve kwakungonotorwa vavauya, asi vakaramba futi nyaya yavo. Varamba nyaya yavo kudaro, mamba akataura tichiendai muno each 200. Saka vanhu vakazoita 5 kuti 3 ava vakauraya plus build akavaka imba iyoyo, kozoita nevamwe 2 handichanyatsoziva kuti ndevapi 2 ivavo. Saka vaita 5 kudaro, vakanzi 200 each. Isusu tichitaziva zvachaita pai mumusha menyu. Saka nyaya yabva yangorova yakadaro kusvika nanhasi. Asi haasi John chete, kubva zvandakarorwa musha imomo akanetswa nemweya uyu. Takaviga bamukuru mukoma wababa vake. Nhasi ndava kuzvinzwisisa bhozi inini mangu mumba zvazviri right. Bamukuru ivavo kupenga kunoita mwana wangu uku achiita zvaari kuita, achida kukumura hembe whatever it is zvaanoita izvozvizvi, bamukuru vangu vakasangana nazvo. Ende kana ngozi iyo yakamubata haadyi, ndozvaita bamukuru vangu. Bamukuru vangu vakazozvimba dumbu, vakaoparetwa, vakazvimba futi, ndobva vazoshaya, vanga vari ticha. But vaitaura nezvenyaya iyoyo yemusha imomo yekuurayiwa kwevanhu, muri kunzi vanhu but ini hangu ari pamwana wangu i1, but ivo bamukuru vaitaurawo nezvemukadzi akaurayiwa mumusha imomo. Saka vanhu vafane kuzvimba matumbu mukati memusha imomo, kana ndisingakanganisi vanofanira kunge vachisvika 4 kana 5. Izvezvi kutaura kwandiri kuti kutori nemuzukuru akatozvimba dumbu zvekuti dai kuri kunzi kune vamwe venyu vebroadcast yenyu vanokwanisa kuenda kwaMutare izvezvi mama jamu munotoona akazvimba dumbu. Izvezvo ari kutotarisirwa kunzi angangovigwa. Ivo vakangotarisa chete madhara ese andiri kutaura nezvawaya, vakangotarisa chavanogona kuviga vanhu mumusha. Mumba mana baba vemwana wangu vapera vanhu vanongofa zvisina tsarukano. But chimwe chacho chinoita kuti ndizive kuti kwakutofiwa, mukatoona tamusunga achida kukwira Tower Light hapaperi 2 days kunotonzi kwaita sei kwafa munhu. Saka inini chandiri kukumbira ndechekuti ndaneta nengozi iyi. Aya madhara aya kana ari kundinzwa ngavabvise ngozi yavakaisa pamwana wangu, because ndaneta. Ende handizive kuti kungapindire anani. Please ndapota vabvise ngozi yavakaisa pamwana wangu, because anoita zvese zvese. Iye zvino kunyarara kudai kusakwira paTower Light tinotomusunga. Ende kana yakamubata anosunungura. Takamusunga makumbo kudai, handiti nemaoko, munoona asunungura makumbo. Motodzozoita asunungura sei? Because anenge achirara ega. Saka inoita zvakawanda. Kana ari madamages panapa hatichatotauri. Kana ari maneighbors vamwe, utori moyo munyoro akaenda akanodhameja gedhi chairo chairo. Saka upenyu hwandinorarama nemwana wangu inini hwatohweuranda zvakaitwa nevanhu vapenyu vari kufamba. Kunemba isingagarwe inoti mwana wangu inini akatanga kutaura nezvengozi iya anotaura kuti inini ndinoda kunotora zvinhu zvangu zviri pafoundation. Imba iyo iriko, inini ndakangororwawo imba iyo iriko, ende nanhasi iriko, zvekuti dai kuri kunzi kune vakashinga kana vemweya kana kuti masvikiro ngavaenda vanosvika mumusha imomo. Iriko imba iyo, evidence, enough evidence iyoyo yekungosvika vachingobvunza kuti sei imba iyi isingagarwi nemanakira yakaita. Zvese izvo zvakakwana zvakadaro. Saka inini ndiri kukumbira rubatsiro. Mwana wangu chikoro haana kuenda. Mwana wangu izvezvi kana kuti abude aenda anotengesa, munotoziva kuti kana atoo mazuva ekuti mazuva acho ekudonha akusvika munotomuchengera. Zvakaoma kuchengera murume mukuru akaita munhu ane 24 years. Mazuva ano nyika kana ichitaura inogona kufunga kuti amai ava vanorara nemwana wavo, vanoshandisa mwana wavo, but kuri kuchengera upenyu hwemwana wangu kuti anogona kudonhera mumota, anogona kudonhera pakati, kana zvikamubata achipenga anogona kusangana nevamwe vanomurova, because anoita zvese zvese. Saka inini ndinoda kuti madhara Wereki akafa, Dhagi ndiye mwana waWereki, Moses naJohn. Kunyanya John iye yatezvera vangu ivo vari kuramba vakanyarara nenyaya yavanoziva, ngavabvume nyaya dzavo zvibve pamwana wangu. Havambosondinzwa ndichitaura nezvemumusha mavo. Tichidzokera mama kumashure ndanzwa muchiti ngozi painobuda inototaura kuti ndakaurayiwa soso. Munhu akaurayiwa uyu ndiye ukama here kana kuti munhuwo werimwe bhuku? Zvakafamba sei munhu uyu? Zvakafamba sei kuti vazomutora? Ndiwe mubhuku here kana kuti hama yenyu? Ya, ngozi kana ichitaura pamwana wangu, pamwe pacho ameno hatizoti kungozi kune zvinhu zvinonzi iri triki here, but ndinoda kukutaurirai zvakanyatsobuda pakarwara bamukuru vangu, because bamukuru vangu inini varwara
ati zviro vangu vanzigadzai dare same dare ravakanzi vagadze pamwana wangu vakari ignore vakariitwa futi pane mwana komana wavo iye akazoshaya anonzi Washi. Saka vanzigadzai dare iroro vakaridelaya handiti vabankuru vaita sange vabatwa neumwe mweya so une simba vakanogadza dare iroro vari 1 vanhu nguva diki diki pamusha pakanga patozara. Saka ivo vakataura bankuru vangu vachibvunza kuti sei imba iyi isingagarwe muri kunzwa. Muridzi wemba anga achiri mupenyu akati takaivakira kuturika maonyeni kana takohwa maonyeni mugadheni. Vanhu vakavava vakanga vari veimwe mhuri because kwakanga kwakokerwa vanhu vakawanda vakati hakuna zvakadaro asi vadaro bankuru vangu vakazoita right ndo pakanovhundutswa sabhuku iye akazoshaya akati rege ndikudzei chokwadi chakaitika mumusha umu. Wereki akanga aine mufudzi wemombe wekumozambique aine mufudzi wemombe wekumozambique vakanga vasingamubhadhari. Saka mufudzi wemombe uyoyo aakuda kuenda akati iye ndakuda mari yangu akanzi tinokupa mangwana makuseni kana waakuenda. Izvi zvinhu zvaitaurwa nasabhuku avakazoshaya vanzwa roti tinokupa mangwana makuseni shuwa akamuka makuseni mukomana ndokumutsa baba vaivai but baba vaiyo chavakagona ndechekuti vakabva vangomubata vari 2 neanonzi Moses vanhu ava mabrothers vabata uyuwo Johnwo ndakanzwa kuti baba vakavabereka vakabva vamhanya ndivo vakamhanya kuna sabhuku kunozivisa sabhuku kuti izvezvi ndasiya Wereki naMoses vachicheka munhu. Saka nofungawo sabhuku akazouya nekuna John bva vaenda vese bva vanoona zvinhu zviri pasini. John isusu tichinzwa tonzwa kuti John akapuhwa mari inonzi vharamuromo ndo ati zvavangu inini vapuhwa vharamuromo bva vanyarara nenyaya iyoyo. Saka munhu uyu akanga ari mufudzi wemombe nofunga ndiye ari kutonetsa pamwana wangu iye mufudzi wemombe iyeyo. Saka akaurayirwa mari yake ndo nyaya yandakanyatsonzwa sindiwo kuMozambique. Even yango Ngozi ichitaura inotaura chiMoscan inotaura chirungu inotaura malanguages iwayo ari 3 inotaura zvese Ngozi iyoyo. Ndichazokuningirira ndine mamwe maaudios ameno ndakangozvito paabva kurwara because ipapa hana 1 week last week yesaita takatomukira achitorwara. Saka ameno chayangoita kuti nditorewo maaudios ndichakunzwisai inotaura zvakasiyana siyana. Sapane dzimwe nguva here dzekuti ikatanga kutaura kana kuti isina kubuda munogona kutaura mutaura nemwana wenyu but mozonzwa iri Ngozi yakutaura. Izvozvo inozviita tinogona kutanga kana nekutonetsana atanga kuve rude zvotangana kutopindura rafu haambondionesa amai ikada hayo kutonyatsouya yakanyatsochaja chayanogona kana kutondidzipa. Saka kana pasinawo vanhu takanura pamwe ndingadai ndakafa kudhara. Saka ndinobva ndatoiziva kuti ingozi pamwe tototanga kutotaura kana anga ine chinhu chaanga akatora anobva atotaura kuti ndini ndakamutuma kuti atore chakati kana ndini ndinomutuma kuti aende kwatema ndini ndakamutuma kuti abe pakati kana ndini wotoziva kuti yatoongozi yeye iri kutaura. Saka patinotaura nayo manje tichiti naiwe iwe wacho tokubatsira sei enda unonetsa kumusha kwawakaurayiwa inotaura kuti inini ndiri mumusha mandakaita sei mandakaurayiwa zvekuti ndiri pamwana ina handizvizive ndiri mumusha. Saka inotaura iye haitomborinei nekuti kana muprofita kana kuti chii inotaura ende inotaura. Ndazva muchiti even bamukuru pavakafa vaitorwisanawo nengozi yauya pavari yemunhu wechidzimai. Muchinzwa imi marorwa mumusha umo munhu wechidzimai uyu akanga ari musikana webasa here ndanzwa iye mwana wenyu ndiye mukomana wemombe wechidzimai uyu akanga ariwo wechidzimai ndingati payakataurwa nana bamukuru sitaingoti munoziva zvinhu zvisiri mumba mako haunyatsozvinzwisisa but mudzimai wawo aizvinzwisisa but kuti tigare pasi tichikurukura munoziva kuti kana iwo unongo chingodayirawo but kuti ndizoziva nyaya yechidzimai iyi patakaenda kudarira mambozimunya yakabuda zvikanzi kune musikana akaurayiwa akaiswa mubottle store. Kune bottle store izvozvo ririko hameno richiri kufunctiona here kwozoita mumwe akaurayiwa akaiswa mugadheni. Saka handisozoti madzimai 2 here plus mukomana 1 kana kuti vakomana 2 here plus mudzimai 1 but ariko wechidzimai. Bottle store negarden ndore maonyeni anga achida kuzoiswa mumba hongu igarden rairimo handiziva kuti izvi zviri chiri kufunctiona sei but igarden rikuti pamajamu raitoraramisa pakanaka zvisingaita handiziva kuti pachiri pakanaka saizvozvo here asi raitoraramisa garden hombe nekuti unotongodiridza zvako wakagara kudai si unenge uchingoti wenyu muri pai muri kumugarden vakaita mari vakatoita mari negarden iro andati vari kuita mari negarden iroro.
botosto nderani nderawereki but izvi zviri kushandiswa nemwana wacho anonzi Dagi. pese pamuri kutaura ndiri kunzwa ivavo vamene ndi baba mukuru ereki here kana kuti baba munini ndiri kunzwa zvakare ndivo vari paforefront ndivo vari kutanga pazvinhu zvese. Pekutanga ndambonzwa muchiti mwana kana ngozi ichibuda inotaura kuti ndakaurayiwa naereki nemunin'ina wacho Moses here baba vakazongopindawo pakuti vakapiwa mari yevhara muromo. Baba mukuru ava ereki ava makatarisa imimi pamakaroorwa upfumi hwavo hwanga hwakamira sei ongori munhu wekuti tikatarisa tinoti zvichidawo shuwa kuromba makuzozvibatanidzwa izvozvi kuti aiwa pane mushonga inobatwa yekuti vanhu vabudirire kana kuti vangoriwo munhuwo zvayo vazhinji vanobva vati aiwa angoriwo tsuro yemubhuku iri kungoshandisawo nyama dzevanhu kana kuti kushandisawo mishonga paisingashandi. Makavatarisa imimi tingati here munhu ane upfumi. Uku kwaMutare vanoti bambo munini vakanga vari munin'ina wahati zvara vangu handiti Weku. Isusu tichiroorwa mumusha umu munhu anga akasununguka ndiye munhu ane bottle store plus shop handiti munhu akanga aitori nemota yake aminoti wodzadziri ngani bcause inini asinganyanyi kugara mumusha stereki nguva yacho iyoyo but munhu wekuti aiti kana mumusha mukaitika kana dambudziko aiwa anga asingazizi kana kuburitsa mari but panguva yacho iyoyoyo unenge uchingoti aiwa munhu anozvishandira munhu ane mari dzake. But izvezvi nekurwara kuita mwana wangu ndikunyatsonzwisisa kuti ya munhu yanga akaromba sei ndiri kudaro because zviri kunzi izvezvi hakusisina kana chiruka even nyangu patakabva nofunga a month ago zveshuwa uri kunyatsoona kuti zvachinja munhu anga ine mari dzake ndiye akavaka imba isingagarwe mukaenda mukanoiona imba iyo yakanaka i6 roomed house stonework ine ceiling ine zvese imba inofanira ichigara vanhu but haichagara vanhu ameno izvinezvi pamwe yakugara vanhu handiziye kana kuti vakazonzwa izvi vachatotanga kututa property kunogara for these guys but isusu takapinda mumusha umu imba isingagarwe ndobva avaka futi imwe hombe saka munhu anga ine mari akavaka futi imwe inenge ngetori 7 roomed dzimba dzake dzakanaka saka toti anga ine mari because aiwana zvaanoda anga ine mota anga ine mashops anga ine dzimba dzake dzaaivaka. Imba varoora mongonzaiwa iyi imba yekuchengetera maonyeni makatarisa 6 roomed house imimi sekufunga kwenyu pamakaudzwa sei makangonzeraiwa iyi imba yatigare kana kuti atiivhure ndeyekuchengetera maonyeni inongopindwa nevarimi. Zvazvinoita ndezvekuti isusu takatoudzwa handi munoziva kuti vichiroorwa kuna anonzi makuwa isusu takatoita kunzwa nemakuwa kunzi imba iyi haigarwi. Inini personally handobvira ndakakusvika nanhasi ndinotongotywa kusvika but vamwe vane zvivindi vaitosvika vachitonyatsoda kuona kuti zveshuwa sei imba zvakambonyatsomira sei hainyatsogarirwa pasi uchinyatsoudzwa kuti imba iyi haigarwi but ukaramba uri musha unongopesera wangozviudzwa kuti imba iyi haita sei haigarwi. Saka vanhu vanoita sevanotya kutaura chokwadi chavanoziva mumusha mavo nekuti vanotya kufa vanotya kana kugadzirwa ameno because zvinoita sekunge atanga kutaura nenyaya iyi otozvimba dumbu kana kuti otopenga kwakutorova pasi handinyatsonzwisisa ipapo pamwe inini vakatonditadzawo nenyuda kuti ndakakasikawo kubuda pai mumusha imomo. Saka murume wenyu endadzwa muchiti makazosiyana naye wekuti hama dzakava dzati aiwa mudzimai uyu akangwarisawo anogona kutifumurira zvimwe zvinhu zvedu saka kubva ipapo pamasiyana nababa zvemwana izvi muri kufambira muri wani hongu ndofambira ndiri wani even kwamamba vana kuya havana kumbouya kumusha kwavo ikoko havana tombouya vanhu ivava vari stubborn kusanganisira naye John wacho ivate zvara vanguva vese kwamambo ikoko vanga vasingauye vese manje wese baba vacho havatorina nabasa nemwana. Rimwe zuva ndakaingwa nemamwe maneighbors ataigara navo vakati naimi endei munoudza baba vacho vagadzirise nyaya yange iri Africa Day ndikati havabvume imimi endai pamba pavo havagare kure vanogara kwatabva nako vakaenda vakanotorwa vakasvika vakaona ari patower light chavakagona kusvika vachitaura vakati imbanji mutoriro aiwa mutoriroyo vachitobva ipapo vachitorova pasi vachidzokera. Saka munhu akadaro unotongoona kutoti kana ivo vakagadzirwawo kana kuti havatorina basa nemwana uyu because mwana uyu paakatanga kuita zvekudonha vakabva vati ini handiendese sasika muchikoro saka zvese ndaandangoona zvese pamwana wangu. Takatarisa mama ndanzwa muchiti munofamba maniita nekufamba munoenda kumachechi munoenda kumapostori munoenda kwese kuti mubatsire mwana uyu kwese kuri kungobuda tsanangudzo idzodzo dzekuti ndakaurayiwa ndikaiswa pamwana uyu kana kuti kumwe vane tsanangudzowo dzavanenge vachipa. Chinoitika pamwana wangu inini haaprofitwe
kuti nditi mumachechi meso umu mandakafamba ka anoprofitwa ka ndinganyepi. Dzimwe nguva tototi kana tatosvika totogara zvinotoita senge zviri normal handiti inotobuda yega yotaura haaprofitwe. Saka ndichinyatsogutsikana kuti mwana wangu anonetswa nemweya weNgozi, mwana wangu ina haaprofitwe. Profit inenge yatoombasera inotoratidzira manje ende kana yakatonyatsoda kuratidzira hapana matiki pachechi ipapo. Saka kashoma kuti haaprofitwe, kashoma. Tikatoenda ari normal zvinongoitaonge zviri normal. Katogona kutoti tatoenda totodzoka panopamba zvinobva zvatotanga. Saka kashoma kuprofitwa kuti nditi nyaya dzetsanangudzo kashoma kumwana wangu. Tsanangudzo dzine dzakutongotaurawo kuti regai tiite ichi vachizamawo kuti pamwe zvingapere but unenge uchingoona kuti kunenge kungori kungosesekedza. Ndanzwa mama muchiti mwana anoti kana akarara munogona kumusunga kana zvichinge zvatanga uye zvinototi pamwedzi zvine dhete here kuti kana kuti musi wa20 wega wega totozoti mwana nyaya dziya dzatotanga. Kare taitoziva kuti kana mwedzi wapera hatisvike musi wa5 but iye zvino zvinogona kungoti chero pazvatodira hazvisisina zvezvekuti madhetsi kana kuti chii. Akada anogona kungorwara kana anogona kuti continuous kugwina for 3 days. After 3 days idzodzo zvototanga kana kuti anongogwina chete haachapengi. Akada anogona kuti kana 3 weeks takatumukira mumba chakachaya zvokuti akanga agwina akatanga kupenga 3 weeks takamusunga tiri mumba tichingoitira chete kuti tikamutsudzunura hapana chakanaka. Ndanzwa mama pane nyaya mambotide hamuna yenyu zonyatsopinda nezvayo. Ndanzwa muchitaura zvekuti mwana anoba kana ngozi yacho ichinge yamubata. Mukasitaura zvakare nyaya yekugaufa ndauzonyatsonzwa kuti maipedza sei. Mati kugaufa akaita sei mwana? Nyaya yekugaufa zvakaitika ndezvekuti inini akatongobva pana pakachena but anga asinganzwi zvakanaka. Saka ini ndakatozoita zvekuratidzwa iri akaenda achino baba vake vekumubereka vanoshandira akaguyi. Nyaya iyi ndinofunga yakaitika patone or 3 kana 4 years back. Saka akasvika pabasa kwababa vake kuya zvakamubata achitopenga. Saka baba vacho akabva vati kana mutoriro atotumwa nani ndada kuzoona manje handizivi kuti audio yakatorwa vhidhiyo iro rakatorwa nani. Zvikanzi kana utori mutoriro. Saka anonzi akaenda pagulf paipe pane vanotengesa mafoni aingosvika achingo zvekuti kana ivo vacho vakashaya kana simba rekumurova achingoranyura maningi rikinda achiita zvisingaiti. Saka ukatarisa mweya wekuti unonodena vanhu kuti vamurove either angonzi akafa kana kuti akarohwa akaba kana kuti akarohwa akadena but hazvizoitike saizvozvo. Vanhu vacho vanongoneterawo. Saka kakwira pataula iti mukafonera kana vezesa vanobva vanoita futi. Hapana kana akambouya, vazhinji vakazama kuzviita. Kufonera kana mapurisa hakuna, kana mapurisa anosvika anongoburukawo kana aneta kanawo zvangomitira. Kana akada anogona kuburuka achitokwira achiburuka, anogona kukwira kana ka3 achikwira achidi. Hapana kana anokwanisa kumubata nokuti zvaanenge ari zvacho anenge asisiri iye. Saka mazodaidzwa kwaTM vakakutsanangurai vachiti chii sezvo ndanzwa muchiti kakasirike kutanga. KwaTM paakabatwa ndakanyanya kurwadziwa zvakanyanya because akanga akabatwa ine poloni nemasoksi echikoro. Saka abatwa ine poloni nemasoksi echikoro so vakangotiti nokuti paakatore papa anga ari underage. Zvikanzi satisunge vana vadiki imi munobhadhara. Ndikati ina handibhadhare shedzai baba vacho. Zvikanzi kuti timuendese kupolisi zvibude plus kana mwana achiba poloni zvinoratidza kuti anenge achiishaya kumba kwavo. Ndikati aiwa haasi kuishaya kumba kwavo asi kuti inenge iri musikanzwa yevana. Saka inini handisinganyatsozvinzwisisa kuti mweya iwoyo. Saka baba vacho vaenda vachinomubuditsisa ikoko. Ndofunga ndingangoti hapana kupera 2 days mhepo yebva yabata. Zvikanzi ndini zvangu ndakatoita kuti atore poloni nemasoksi plus anototora zvimwe zvinhu zvaanototengesa. Mwana wako haatengese chakadai ende zveshuwa ndakazvitarisa zvinhu izvozvo akatozvitengesa kakawanda zvinhu izvozvo. But chandinozozvidira ndezvekuti ikanga yataura kudaro zvinoita sekunge zvatopera. Izvazvo zviri zvekuba izvi nekudi akatozvirega ane nguva azviregera. But paakarwara musi unoyu akanga akagara nevamwe vakomana pabridge. Handizive iye aiti ndiri kubva kumunda. Pakateera mumwe mukomana waanototamba naye achiti
John anitorera foni yangu. Ndikati vakutorera foni nguvai, enda kumapurisa. Zvikanzi aiwa mama, asinoda kuti tiende kumapurisa. Ndingokumbira kuti tipinde mumba menyu because foni iri kuringa. Panoti tiende kumapurisa azviti. Takapinda mumba, shuwa akafona mukomana iyi. Afona zvesha foni takainzwa ichiringa yavigwa. Tikati ko watorere foni, zvikanzi ndambotora foni yemunhu. Funga witness yangu ndamai avakanga varipo, mai yamupingidza. Ndakamutuka zvokuti but unotongoona kuti kutotuka kupedza nguva hapana mbopera 2 days ndipo akabatanga kurwara. Saka mamwe masaini anondiratidza kuti mweya uyo uri padhuze. Chaunoda kutanga kuti akatora chinhu chemunhu toti akaba anogona kurohwa ofa kana kurohwa okuvara. Mama tozaka kuti dzimwe ngozi dzinototaura kuti tikuda chakati nechakati, tiri pei nechakati. Manje iyi ngozi yekuMozambique iri kutiwo chii? Nekuti kana ndichirangarira ndofunga tine nyaya dzanamunyaradzi vaye kugokwe vaye vekuzhombe uko vakatora kuti aiwa isusu tiri kuda mombe 60. Iyi yekuMoskeni manje iyi painobuda pamwana wenyu inotaura here kuti iri kudawo chii? Inoda kungobviswa here? Inoda kuripwa nei kuti ibve pamwana? Iendayo kana ikoko kumusha kunana sekuru vayo? Inini hangu ndakuita semunhu ane experience nenyaya yezvinoitika pamwana wangu. Nofunga chairi kunyanyoda kubvumwa mushombo bhozi vanhu ava kava. Nofunga haingagoni kutaura uripwa ivo vari kuramba kuti vakauraya munhu. Already vari kutoramba kuti vakauraya munhu. Handiti. Saka chairi kuda iri vatotanga yabvumwa kuti ndakaurayiwa. Yositanga maybe kutaura chi uripwa. Because first stage yakatomisa zvese ndiye kuti vana ate zvarangu vari kutoramba kuti tisati zviziye maoko edu akachena. Musha medu hamuna zvakadaro. Ndanzwa mama muchiti pamakaenda kwaChangamire kwakaenda vanhu 5. Ndanzwa zvakare kusanganisira Bhiridha. Bhiridha akapindawo panyaya idzi pako vakaimba here? Akapinda papi Bhiridha panhau dzengozi idzi? Ndingati Bhiridha achipinda. Patakatanyatsotangisisa kuenda chaiko ndashedzwa inini tafonderwa naMambozi munya. Ini ndakangosumuka nemwana wangu. Mandakasvika nofunga kwakanga kuine vanhu vekwaChigodora havaisvika kana 20. Hana yangu yakatomborova ndikati vedu wei ndichadii but chandakafarira 3/4 yese yakanga iri kusaidi kwangu. Vachitotaurawo kuti vedu isusu tatonetsekana nekuda kwemweya uyo wengozi iyoyo. Vanhu ava ngavabvume nyaya dzavo. Saka pakuzotaurwa kwazvo pachitaurwa nyaya yachikepe anova ndiye Bhiridha. Mambo vakati hatimusii nekuti iye akatoona zvinhu zvichiiswa pai mufoundation akanyarara nazvo. Aifanira kuti aona obva anoudza sabhuku. Ndosaka Bhiridha ari kubatwa panyaya iyi kuti angadei akataura nyaya ingadei yakapera kudhara. Ngozi inoti zvii zvakaiswa mufoundation? Kana achitaura iye anongoti kana ichitaura inongotaura kuti inini ndakaiswa mwoyo wangu here. Zvimwe zvacho handizonyanya kuzviteerera but inenge totaura zvemwoyo nemaprivate parts. Inotaura zvakawanda-wanda. Inotaura zvakawanda-wanda. Saka inini ndaida kuti kana stage yeya ane stage yaanosvika yekuda kupinda mumba imomo even yangu ari kuno anoti ndiperekedzei izvo ndoda kupinda mumba umo. Ndanyatsowana vanogona chaiko chaiko vanosvikopinda naye. I think ngozi iyi yainoningirikina pane zvinhu zvayo. Pakaiswa zvinhu zvayo yaisvika ichingosikotora yega. Zvino kana baba vemwana vachitivo mutoriro yemadrugs chichi vanodii kumbomutora mwana woenda naye kana kuchipatara vombonomutestesa kuti madrugs here chokwadi kana kuti imi makamboenda naye here kuchipatara unotestwa kunzi zviro kwazvo sevakomana madrugs here kana kuti mova nenguva yekuti nababa naamai moratidza kuti aiwa ona kakadhiri mumwe wangu randabva naro kupi kuchipatara ari kutaura kunzi mwana aiwa hamuna madrugs arimo. Tiri kutofungidzira kuti chi ingozi iyo iri kutaura hapana mwana paachita zvemadrugs zvotadza kubatwa nana chiremba. Chinonyatonyatsoitika pana baba vacho inyaya yekuti havatori nahanya. Nokuti mwana uyu achitanga kurwara akatangira akaendeswa kuparenya akatestwa zvese. Handiti tikanotora mwana wedu takanga tiri tese. Mwana wedu anga asina kana tombotanga ari mwana mudiki. Akazombodonha zvekare tiri kune imwe chechi. Mukamutarisa akakuvara apa akasonwa apa akasonwa apa. Akasonwa pane pamwe pacho paakasonwa. Akaenda zvekare kana ndisingakanganisi inenge yanga ya 2020. Akaendeswa zvekare kuHarare hospital akatestwa zvese akashayikwa. Handiti tikaenda nayo futi nofunga 2022 kana ndisingakanganisi akadonhera kubudiriro 10 ofuku. Saka state yaanga ari vanhu vakandibatsira vangoti ngatinangeni mwana kuHarare hospital. Chekutanga chavakaita ndechekuti chisvike ikoko akagwinha kanenge ka3.
Ndofunga ndakatombotukwa nemanesa aya vakanzi makaregedzesere mwana mapiritsi. Ndikati mwana wangu haasi pamapiritsi, handa kuita nharo navo. Akatanga kutorwa matesti ese, akashayikwa futi chirwere. Baba vacho mukavafonera havateeri, chero ari critical sei havateeri, izvo havaite. Zvakafanana nesini yekuparara nyatwa ndini ndakaenda ndega, but taigara tese. Munhu akazondibatsira kuti mwana abude ndibamunini munin'ino wemurume wangu, ivo vaivepo vakatoshama vakati ndibaba vaiva vasina hanya nemwana. Saka munhu wewe kutoti havatorina kana basa naye. Iye zvino ndo pavakungoita zvemadrugs vaisimbotaura kuti ipfari, because pari vakatoona kuti hadziko, ende tiri kutotaura kuti hadziko nenyora dzemvura dzakabatwa. Iye zvinova kuti madrugs, pamadrugs kana neniwo ndinomurambira, but semwana zvake anokura, vana vemazuva ano vari kuexperienza zvinhu zvakasiyana siyana, ende mwana anogona kuti regai ndimbonwawo doro, regai ndimbodii. Harisi zera rekuti ndingamuchengere, izera resarudzo, but nekuda kwekuti nezvinoitika paari ndinoramba ndakamuchengera, zvokuti pamwe anogona kuitawo doro riye rekubira kana kuti fodya yekuita sei, but ina handitomutenderi ende haazvipote ndichiona. But kumadrugs, drug rinokwidza munhu patawalight, drug rinoendesa munhu pasi pebridge, drug rekuti iri bagla bhairi akabata iri anorikwachura nesimba raanenge ainaro, anotoda kana varume 8 kana 10. Amino kuti rinenge riri drug rerudzi handizivi. Mama muchiti anzwa nekuparadza zvinhu kana mhepo yakamubata, ndikanzwa muchitaura zvekuti akatokwachura kana kuti akadamaged gedhi revanhu. Pamba pacho pakadamagedwa gedhi vakazvigamuchira sei? Vakazvigamuchira, ndinongotawo dzimwe nguva kugona kugarisana nevanhu, vakazvigamuchira vakati tinogadzirisa mulaini munomu. Panapa pane masofa akanga ari amai vangu inini, akangoti zvamubata rimwe zuva ndakatosara ndobva kwandaibva inini, akangomatuta ese kwakunomati mugoronga umu, kwakupaza ese, kwakupedza kwakuti mapuranga eyuhuni machira kwakupisa masofa amai vangu inini. Mahwindo mukatarisa mahwindo epanapa kupwanywa, ende zvinenge zvamubata zvine masimba, mamwe madhoo chaiwo haachavhari. Saka inguva yakaoma iyoyo, zvokuti pamwe dai tisingamusunge ka hazvimutadzise kuenda nokwira toilet kana kuenda kana kumwe kumba kunonhingina, but ezvino tinosunga totoshandisa shoeless chaiyo, because zvimwe zvinhu izvi anotsudzunura. Saka manje ndanzwa panapa muchiti anorara nemwani wanzvadzi yenyu usiku, motorara zvemuchidongorera kana kuti muri kuzvifambisa sei pakurara kwake, because zvinogona kubata kaakarara? Pandataura kuti airara nemwana wanzvadzi yangu, mwana wanzvadzi yangu inini anga asati aroora. Izvi zvakaroora turi neupenyu hwake, ndeve same age. Saka iye zvino anorara nevamwe vanin'ina vake vaanorara navo. Pane munin'ina wake anototi akanzwa akugwina anotomhanya, mama mukoma John waakurwara. Saka imwe nguva kana zvakanyatsooma, vana ava vanorarawo nevasikana munomu, inini ndinogona kunorara naye, because zvinenge ipapo ndinenge chinyatsoona kuti zvakaoma kana kugwina kwakamubata, toita kutotya kuti anogona kuzvikuvadza kana kuwirwa nezvinhu. Saka ndinogona kurara naye inini, but kana tichida kurara zviri safe, iri nyaya yekupenga, tinotongomusunga. Zvekuti achazoda kuita weti, zvekuti kuchazoda kudii, tinongoti hamhino zvazvaita ikoko, but hake haazviitire, because kazhinji anenge asingadyi kana yakamubata. Saka anotozodya toti yaita 3 weeks, vamnombotaura kuti zvinombogona kutomboita nguva zvakaderekedzana, anenge asingadyi pese papo. Kana mvura anenge asingatoide, chinhu chaanenge achitofarira ipapo, kana muchiziva anonzi making kuza nemabiscuits, ndo zvinhu zvaanenge achitodya ipapo pamwe unonwa mvura, asi anotozvidya apo nepapo, anenge achitoti inini mwoyo wangu wakasviba. Saka panguva iyoyo pazvinenge zvichiitika, anenge pane nguva yedzekuti zvinombomusiyawo kana for 5 minutes or 10 minutes or so, kana zvinongoramba zvinaye chete kusvika kutorara akangodaro. Kana zvikada kumubata, zvinogona kumubata zvekuti imimi kusvika kwamaita panapa, papa hazvitogariki continuous, zvikada kumuita 2 days dzakasimba. Ende kwete zvezvekuti anenge achipenga zvezvezvo, anenge achinzwa kuda munoziva shungu yake anenge ada unokwira towerlight, ndo panoperera shungu yake. Saka anenge mukamutsudzunda anogona kutanga kana kurova madziro nezvibhakera izvi, kana kuda saka anenge aine simba riyere, undototadza kuziva kuti riri kubva kupi, because anenge asingadyi. Anoita continuously for 3 days. Kana zvichida kumuregerawo, tinenge takutotarisira
after 3 days ndo pazvinomboti anomboti huye muita sange muri kutaura nyaya muchipindirana but zvichidzoka zvichimubata but ane 3 days dzakasimba dzekuti hatina nyaya achiimba vanhu vemuno vanotomuziva achiimba zvekumozambiki izvozvo achaangonzwa kubata kuda kuimba ipapa anongoimba zvamusinganzwi kana kungoshedzera but mukamuona anenge ari munhu iye ari kunyika iri kushandwa zvine simba nezvaanenge achiita vanhu manje munharaunda ndanzwa muchiti vamwe vanogona kuzofungira kuti mai ava kunyanyochengera mwana zvichida vanogona kunge vari kurara nemwana wavo munharaunda zvichitanga kuitika zvinhu izvi vanhu vasati vanzwisisa dambudziko remwana kuti ingozi yakatomugara mashoko anambosvika iri munzeve dzenyu kuti amai vanogona kunge vakaromba kana kuti amai pane zvavari kuita nemwana kana kuti mamwe mashoko akangosvika munzeve dzenyu kuti mukamarangarira izvezvi munonzwa kuti yash asi munhu uyu ndakanga ndamutadzire mamwe achangono kusasvika kwamuri direct vamwe anogona kusvika kana kunana mama vari munomu woudzwa unzi imi amuno zvinoitika pamwana wamai ava vanozodai mashoko amuchiri kurangarira mama amunombonzwawo kana kuti amakambonzwawo chitaurwa nevanhu akamira sei mashoko akataurika asi ekuromba hawo hana kutaurika because ipapo zvinhu zvakatoomawo ndaitotambudzika zvakanyanya ndaitotambudzika zvakanyanya because mari zhinji yandaiti ndikabata ndainge ndichingoisa kumwana wangu ndaisanganawo nen'anga dzinongodawo mari dzainyepa ndaisanganawo nemaprofita anoda mari ende panguva yacho iyoyo uchitambura kudaro unenge uchingoendeswa kunhu kune mari ende vachishedzera ma100 ma80 ma100 ma200 US saka ndanga ndisina kana chandandinacho ndisina chandinacho kudaro shoko ndingangoti mashoko akanyondirwadza ndeyekuti akasvika munzeve dzangu yekuti dai vadzokererana nemurume wavo vagadzirisa dambudziko iri vanhu vanga vasati vanzwisisa kuti baba ava havana basa nemwana asi pane imwe nguva ndingatoti pamwe kuzokwira kwakaita tawalaiti kwakaita kuti zvekare vanhu vanzwisise kuti vaone kuti zveshuwa baba havana hanya ndosaka mai vakavasiya ende iye zvino ndikunyanyofara nekuti baba vacho vanotoshorwa zvakanyanya saka ndo mashoko mamwe unoita sange musha mevanhu umu wakabuda nekuda kana kuti kana kuti wakatsvinyira semunhu wandaigara naye panapa pamba pevabereki vangu saka baba vacho ndaigara navo panapa saka unenge wakuita sange munhu iye adadira mwana wevanhu nekuti urikugara pambani but ndoda kufara kuti paakazotanga kukwira tawalaiti pane chimwe chokwadi chakazikanwa nenharaunda chavakanga vasingazivi chekuti chakasvika pekuti iye zvino vanhu vakutongogutsikana kuti amai ava nedambudziko ravainaro dai mwari vatongopindirana kuti mwari avanzwira tsitsi nekuti ndinongoita ndega havagari kure baba vacho plus iye baba vacho munhu aitotaura anofunga ndambokutaurira ndikati paakarwara ndopakarwara amai vangu baba vacho vaitoshedzera vachiti ndizvekumusha kwaambuya nekuti kusitoroka kwaita ambuya zvarova ambuya nemuzukuru saka mashoko akambondirwadza iwayo vachiti ndezvekumusha kwaambuya acho ndezvekumusha kwaambuya vacho kusvikirawo inama yangu akazoshaya dambudziko rarai rangosara ringoripo saka zvinhu vanhu vakazvibatanidza zvimwe zvinoita saizvozvo ende zvinombokuremera zvishuwa saka mama chipendera rubatsiro rwamuri kuda imimi rwakamira sei uye ko zvino muchiri kusarudza here kuti muda kubatsirwa nani kana kuti nani inini iye zvine zvandisarudzi nenhau yekuti chandiri kuda ini ndechekuti ndingati kumachechi kwese kwandapinda vanhu vanozongopesera vati mushonga wengozi kuripa unozoita sange iwewo wacho ndiwo wakakonzeresa ngozi yacho ende ini handigone kuripa ngozi yekwachigondora kana kuti kwagwidibira ndakatoroorwawo handiti but kuti tibatsirane kuti zvifambe vanhu vanenge vaisa musoro pamwe chete but kana vanhu vasingaise musoro pamwe chete ini ndakutokumbira kuti vanogona kubvisa ngozi iyi pamwana wangu ini ndiringoda upenyu hwemwana wangu chete nometa ndeve chivanhu nometa ndeve chii kuti mwana wangu akwanise kurarama life inonzi yake kana kuti vanhu vanogona kunopinda mumusha because ini handizive kuti mwana wangu mumusha umu akagadzirwa zvakaita sei nokuti mwana weye ndainyanyoenda naye kumusha zvakanyanya saka handizive kuti akagadzirwa zvakaita sei kana zvichida mumusha macho kana kuine vanokwanisa kupinda dzingave n'anga kana maprofita asi vedu wee mari ndapera kuti titi ndichada vanobhadharisa vanhu wee mari chaichai ndiwe handisisina hongu ndiko chida kuti mwana wako ararama unogona kutseketudzwa kunzi tsvagei 200 unoitsvaga asi ndine vamwe vanawo vanenge vachida kudya vanenge vachida kupfeka vanoda kuenda kuchikoro saka ndinenge ndakatoomerwa panguva yacho ndiringodawo vanobatsira nemweya waMwari ende vanozvigona vanozvigona
ndakumbirisa vamwe vanhu vandava kutya ndeve big to send because kuzotanga kupenga kwakaita mwana wangu kunzi akupenga imwe chechi yandakaendawo ndobva vaita go back to sender yaishandisawo mapakatwa hapana kupera mwedzi ndopakatanga mwana wangu kupenga because ini ndaingoziva kuti anogwina pamwedzi munguva yechiuya ichingotaura but kubva ipapo ndakatanga kupinda busy kusvika nanhasi saka ndakutyawo vanhu vaive vego back to sender kana ari wego back to sender anofanira anyatsoziva kuti zveshuwa asi yaarongedza zvinhu panzvimbo ende hazvidzodzokeri mwana wangu zvichindipa dambudziko manje mani nguva yakakura kudai musina kumbodzokera kumusha mama plus masiwa zvakare nemurume mumusha imomo toti vada kukubatsirai kuti mwana asunungurwe toda kuenda pamudzi pazvakatangira kana kuti paimba iyo yakaiswa MaParts emweya uri kubuda paari uyo Ngozi makazosununguka here mimi kutakura imimi nemwana moenda zvakare ikoko kwaChigodora uko kumusha kwemurume wenyu kuri kunzi kwacho kune imba iyo yamataura kuti haipindwe iri kunzi iyo ine MaParts emunhu akapondwa vanonokugamuchirai sei havana vazodzingiriswa here vasvika ikoko imimiwo ikoko makasununguka here kuzodzokera kunobatsirwa muri ipapo inini kugamuchirwa kana kusagamuchirwa inini zvese ndotambira asi ini personally ndakasununga kuenda kumusha ikoko because handina chandakavakanganisira ivo ndo vakandikanganisira saka inini ndinenge ndakutokumbirawo kuti nekushinga kwangu hauzonzwisa hako vanhu zvavanofunga kana vafunga kuita zvavangade kuita pandiri aiwaka vemutema vanofanira kuti vapindire because inini handabvira ndaba musha mumo kana kuhura kana kubva ndechimwe chipomerwa asi nyaya ndiyoyi yaJohn saka kana vachindoona nchisvika musha imo vanga vachitongoziva kuti ndakazogadzirisa nyaya yechi yemwana wangu saka kusununguka ndakasununguka because takabva ikoko nofunga last month plus nyaya yangu inozikanwa kubva kuna sabhuku headman kusvika kwamambo saka zvakadaro kana vachikoshesa mambo vachikoshesa headman sabhuku havafanira kundorambidza kupinda mumusha imomo tinotenda mama tinovimba kuti sekukumbira kwamaita muri yeZimbabwe ichaita sei ichabatsirana nemi mweya waNgozi uyu wobviswa pamwana kana uchinoiswa ikoko kwawakabva kana kuti vachitaurirana kuti wori pana chii asi mwana abuda mazviri zvichidawo kana kubviswa woiswawo kana mumusha imomo hamenoti zvoiswawo kupi kune ari wiki imi maita sei mwana aita sei awana upenyu hwakanaka mazvinzwira muri yeZimbabwe vandakagara navo pano ndimama amai John vari kuti aiwa kundiona kudai ndatambudzika kundiona kudai handina zororo kundiona kudai handirari nekuti mwana wangu dangwe John ari kubudirwa nemweya weNgozi wemumusha wemunhu wekumozambique aiva mufudzi wemombe pamusha wasekuru vake vanoti ivo munhu uyu akapondwa zvatisingazive kuti akapondwa sei isu varoora takutozozvinzwa ipo pano mwana akubudirwa neNgozi iyi vari kuti ivo mwana ane 13 years achirwara kana kuti aine dambudziko iri rekuti Ngozi ikabuda anopwanya mahwindo anogona kunoba kumashopu makuru akaita sana TM anogona kukwira pamusoro petawalight takutotyira upenyu hwemwana baba vemwana havanawo chavari kukwanisa kuita varingoti madrugs zvioni here kutotaura kudai vakasiyana nemurume iyeye wavaive vaita mwana naye vachiti mukadzi wako akangwarisa anogona kuzofumura zvimwe zvemumusha yero basa vana godobori yero basa mabhishopu mafata vana profeti kunze uko ana madzibaba ndiyo nguva yekuti tiratidze kuti simba raMwari zviro kwazvo riripo tibvise mweya weNgozi uyu uri kutenderera pamwana mwanawo akwanise kuita ramangwana rake zvakanaka mwana ane 24 years anodawo kuva neupenyu hwake kwete kuramba achishungurudzwa nemweya wevanhu vakaurayiwa asati atombozvarwa iko zvino vandagara navo ndibaba vati aiwa inini ndinonamatawo namai John pamwe chete naJohn tinopinda kereke imwe chete rega tinzwewo kuti kukereke uku John dambudziko iri rinogona kutanga here ari pakereke uye rubatsiro rwavanomupawo rwakamira sei makadimwa tiripo zvedu makadiwo tiripo ndanzwa muchiti munonamata namai John pamwe chete nemwana dambudziko iri kukereke uku muri kuribatawo sei dambudziko raJohn dambudziko raJohn tingati John achiuya mukereke medu dambudziko rokuti Ngozi yakakwanisa zvakare kubuda paari zvakare ichingotaura zvimwe chetezvo ichiti inini ndiri mukomana wokumozambique tikaedza kumubvunza zita rake kuti unonzani haana kutaura zita kuti anonzani asi akangotaura kuti inini ndiri mukomana wokumozambique ndakanga ndichifudza mombe mumusha umu saka zvandakanga ndichifudza mombe mumusha umu ndakaurayiwa naWerek naMoses naJohn saka tichitaura naye nerimwe remazuva pane
patakambomubvunza kuti unodawo kuripwa nei tiri mukereke imomo, pane paakambotaura kuti nyaya yangu ipere, ini ndinoda mombe, asi nhamba yemombe haana kudzitaura kuti ngani, akati ndinoda mombe nomukadzi. Ndo zvimwe zvaakambokwanisa Ngoziwo zvaakambokwanisa kumbokurukura tiri kukereke. Ehe. ndanzwa zvemukadzi makazobvunzisa here kuti ko mudzimai waakuda futi wei iwo wati uda mombe? Tingati hatina kuzvibvunza kuti mukadzi uri kuda wei panguva, nokuti takati since iri Ngozi iri kutaura zvainoda kuti ikwanise kuripwa, kuti zviri kunetsa pamwanakomana zvinge zvichiita se zvimwe zvichigadziriswa. Saka tingati John munhu wokuti kana Ngozi ikanga yamubata ari pachechi, ichokwadi kuti kunamata kunobva kwatotanga kutonetsa panguva iyoyo. Hatitozonamati manamatiro edu atagara tichiita mazuva ese kana zvinhu zvese zviri normal. Anobva atoita kuti anodraw attention pachechi, otokonzeresa yatingati confusion chaiyo pachechi inotanga kana akanga atanga kurwara kudaro, nokuti anotanga kusheedzera, anova nesimba rakawanda rokuti anenge achida kana kutorova nezvakasiyana siyana. Saka mukereke medu manje zvinozoita ndezvekuti vamwe vacho vanenge vasinganzwisise kuti ingozi, vanofungidzira kuti idhimoni. Vamwe vacho vanogona kutosvika panguva yekuda kutorova John uya yakabatwa nemweya uya vachifunga kuti idhimoni. Saka zvine zvakutozoda vanhu, nekuti kereke yatinonamatawo tinotungamirwa nemweya mutsvene, saka tinotozopota isisuwo vanobatwa nemweya mutsvene vaita kuzototaura kuti aiwa iyi ingozi, munhu anenge akabatwa nengozi aite sei haarohwe, nokuti vamwe vacho vanenge vasingazivi, vanenge vada kutomurova chiti idhimoni rinenge riri pari. Saka pakumurova kwekwe vasingazive zvinokonzeresa bongozozo, kunyanya kune vacho vamurova vasingazive, kana kuti vanga vachida kumurova, kana kuti vanga vachiedza kana kumuvhundutsira nemashoko vai ndo vanowanza kuzopinzwa panguva yakaoma. Vamwe vanogona kusvikana panguva yekunongedzwa nengozi iya vachiudzwa zvakasiyana siyana, asi vanenge vachiziva havana zvakaipa zvanosangana nazvo. Inini hangu personally handisati ndambosvika pakuudzwa mashoko ekurohwa nemukomana iye kana akabatwa nengozi. Inini kazhinji inototaura neni zvakasununguka. Nerimwe remazuva akagara pano pamba, akati abatwa zvakare nengoziyo, ndiye akatondidedza akati mukomakidza huyai pano, ndokubva atotaura akati sematauriro andangoita iwaya, akati inini ndakaurayiwa, ndiri mukomana wokuMozambique, ndakaurayiwa naWereki naMoses naJohn. Kubva ndatsanangura ndikabva ndati saka wewe unodei kuti zvinhu zvako zvigone kufamba zvakanaka. Musi uyu akatsanangura nawe kuti inini kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka, nekuda kwokuti inini ndiri muMoskeni, zvinhu zvangu mukazvifambisa muri munzira yechipostori kana kuti munzira yen'anga dzine chekuita nechishona chedu, vanogona kusanyatsa kuziva kwatingati kudeketera, nokuti tine dzimwe nheketo dzatinoita semaMoskeni dzamusingagone imi semashona. Saka akataura achiti pane payanga yakabata ngoziyo inenge yakataura achiti kuMozambique kuna sekuru akatsanangurwa achinzi vanenge vainzi sekuru Tashu here kana kuti Tasha, handichazive senemu yakataurwa ipapo, iri yemurume ainzi wokuMozambique, chinzi mukaenda neni kwasekuru ivavo, sekuru ivavava vanogona kuita kuti nyaya dzangu dziite sei dzifambe zvakanaka, nokuti maMoskeni vanoziva kuti isusu pachimoskeni chedu kana zvinhu zvedu zvichideketwa zvinodeketwa sei. Saka zvichireva kuti Ngozi itiwo nemunhu wairi kuziva kuti ndikaenda ikoko zvinogona kundiitira zvakanaka. Sekutsanangura kwayakamboitawo rimwe remazuva, mukomana wachona paanga akabatwa nengozi iyoyo ndiye akatoita kutondishedza kwandanga ndiri, bva ndatoyabva ndatogara naye semagariro andakaita nemi kudai, ndikatomubvunza zvandakamubvunza kudaro, zvekutoti panguva yacho iyoyo mai vake semunhu anenge achirwadziwawo nekurwara kwemwana havana kuzvitora siriasi, vakatongotofunga kuti mukomana atanga kurwara, vakatoti mukomakidza matanga unyeperwa manje ipapapa. Ndikati inini handione sekuti ari kunyepa, nokuti zvaari kunditsanangurira nhasi nezvaanosiita mamwe mazuva ese kana achirwara, nhasi zvine zvakati siyani, ari kutaura zvinhu zvine sense. Manje mukomana haana here kutaura kuti zvemudzimai, ndanzomuchitaura kuti kuchechi ndiko akabudira nhau yekuti ndinoda mudzimai, haana kutaura here kuti akazonobatsirwa kwasekuru mudzimai anenge achirongodiwa here, kuripwa kuye kunenge kuchirongodiwa here, uye kumusha kwake kwakataura kuti kuMozambique zvichazonobatwa here kwasekuru kwaakati anoda kuendeswa ikoko, kuti ndepapi chaipo pamusha pake kuti mhuri ikwanise kunoripa zvinezvi. Sekutsanangura kwake kwaakanga aita, anga akati kana mukanga masvika munzvimbo yekwamutare iyoyo, masvika imo mamutare moenda kuMozambique kwasekuru Tashu, sekuru Tashu ivavo ndo vachakwanisa kuva nenheketo dzavachaita, vaita nheketo dzavachaita nenyaya yekuti vanhu vari mumusha umu vari kuramba. Akatsanangura achiti vanhu vari mumusha umu vari kundiramba kuti ndakaurayiwa, saka zvavari kundiramba kuti inini ndakaurayiwa, sekuru ava vane zvavanoita zvekuti vanhu nyange vachinzi vanoramba sei, inini kana vakanga vaenda kwaneni kwasekuru ivo, sekuru ivo vakadeketa zvavadeketa izvozvo, vari kuramba kuuya vaive vanobva vauya, vakanga vauya sekuru aiyo bva vavabvunza
ineniwo futi ini ndakaurayiwa ndichabvunza zvandichabvunza. Anenge aramba achabva asara aine zvinhu zvake zvaachaterana nazvo kubudikidza nezvinenge zvaita zvaitwa nasekuru vaya. Kureva kuti Ngozi yaitsanangura achiti iyo Ngozi yacho pamwe chetepo nasekuru vaya varipo tu kudaro nokuda kuti vanenge vakuita zvinhu zvavo pachimoskeni, vakaita zvinhu zvavo zvavachaita zvezvi. Ava vanenge vari kuramba nyaya dzavo kana vakanga vauya vapa ground vakataura nyaya dzavo, anditi anenge aramba nyaya anozova nemaresults ake aanozosara achifesana nawo. Ndo matsanangura zvakaitwa. Yeah. Manje muchinzwa information yese yamuna kuvhunduka here nai munhu wamwe? Ina hana kuvhunduka, ndakatofara nokuti chandaitsvaga ndaichitotsvaga kuti mukomana uyu ramangwana rake riende kumberi nokuti izera rangu, itoriwo shamwari yangu yepamwoyo, ndoimwe shamwari yangu yandinotamba nayo kunyange nekuchechi kwandinonamata. Saka pandakatonzwa information yakadai ndakatonzwa kufara kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Sekutaura zvakare kuri kuita yamai kuti tekati muna July takamboenda zvakare kumusha ikoko. Maendero atakaita ndeyekuti sezvo ndakutsanangurai kuti chechi yedu inotungamirwa nemweya mutsvene waMwari, takakatanzi nemweya mutsvene waMwari we tiende mumusha imomo tinonomusiya imomo kana kuti more like kunge kumupereka mumusha imomo, kuti kana tikanga tasvika naye mumusha imomo sekuru vake sezvo vachiri vapenyu vangaone zvavangaite nenyaya ipi nenyaya iyoyo. Tasvika mumusha imomo sekuru vachona vakazviramba. Ngozi iye takaidedza zvakare tasvika ipapo takaita yekudedza, takaita kuti hatina kuita zvekuti arware sezvaanoita, takaita yekudedza kuti Ngozi yacho tiite yekudedza kuti ite kunyatsa kutaura. Saka yakabva yataura Ngozi iya yakabva zvimwe chetezvo ikabva yanzi ikabva yati inini ndakaurayiwa naMoses naWerek naJohn. Vatati right, John wacho aripo. John ndokubva ati inini handizviziva handina kuuraya. Zvikanzi John mhosva haana kundiuraya, ndozvayakataura John wacho aripo paground. Zvikanzi John haana kundiuraya, asi mhosva yandiri kupa John iri kupa kuti ndipe mhosva nhasi kuna John ndeyekuti John anga ari witness wokuti pandakaurayiwa inini naWerek naMoses anga aripo, akapiwa mari akadya. Saka sekuru wakabva wazviramba, wakabva wati ini handizvizive, handina kana mari yandakapiwa, handina kumbodya, Ngozi iri kutondipomerawo, handizvizive zvese izvozvo. Ndozvayakabva yatsanangura. Tikabva tavabvunza tikati saka baba muri kuti chine nyaya iyi, wakabva wataura kuti kwanzi kana tichipera hedu musha macho ngatiperei hamene ikoko. Ndozvavakataura izvozvo kunyatsoratidza kuti havatorina kana hanya nazvo kuti musha munenge noti Ngozi yakabva yatsanangura ikati mukarega kugadzirisa nyaya idzi gore rino risati rapera panofa munhu. Sekutsanangura kwavari kuita kuti zvezvi pane muzukuru ari kunzi akazvimba dumbu ari kurwara. Handishamisike ndichinzwa mashoko iwayo nokuti muna July patakaenda Ngozi iyo yakatsanangura iyo ichiti gore rino risati rapera pane munhu achafa. Saka sekuru iyo wakabva wadedzera wakabva wati ngatipere zvedu. Ndozvavakabva vataura. Tese takanga tasvika ipapo sevana vesangano vanga vaperekedza John, takapererwa tichinzwa mashoko akadaro achibva kuna sekuru. Ende vakanyatsa kutotaura muromo wokuti inini ndikupomerwa nokuti inini maungondigezera mhosva nokuti ndini ndasara ndiri mupenyu. Ngozi iye ikati chapa kuti Moses naWerek vapere kufa iwe uchisara ndechekuti one iwe hauna kuuraya, asi iwewe manje une umbowo kuti iwe ndiwe wakapiwa mari ukadya. Ndo zviri kukuita kuti urarame. Saka kurarama kwako ndiko kuti uri kufanira kungobvuma kuti inini ndiri kubvuma kuti vanikoma vangu kana kuti vanin'ina vangu vakauraya munhu so inini ndiri witness, mari yacho ndakadya. Mukangodaro chete Ngozi inobva yabva pamukomana uyu. Ndo zvayakataura. But sekuru ari kubva vatedzera kuti handizvizive izvozvo. Musha medu hamuna zvinhu zvakadaro zvakaparwa, handina mari yandakapiwa, handizvizive. Ehe. Asi vachizobvunzwa futi nemwana wavo wavanogara naye pamba ipapo futi vakazenge futi vakubvuma futi wakati ichokwadi musha medu pane zvakaitika asi inini ndiri kungogezerawo mhosva. Vaita vanoti vakati bvumei votirambei, uyezve vachishandisa advantage yekuti semunhu ati kurei akuma 80 something vanenge vachibva vashandisa advantage yekuti ndakura vonyepedzera kunge zvimwe zvacho vasina kuzvinzwa, nokuziva kana munhu akukura nzeve dzeye dzakusanyatsa kunzwa. Saka papa pacho vaigona kunyepedzera kupretenda kunge vasina kunzwa vorega kudayira zvimwe zvinhu vozvitsenga-tsenga. Yeah. Saka kuzvimba kwamatumbu uku ndokuri Ngozi here iri kukonzeresa kuti vanhu avese avazvimbe matumbu? Tingatoti Ngozi iyoyo nokuti ndo saini yayo yatingati ndo saini yemapetero ainoita vanhu kana kuti maurayiro ainoita vanhu senzira yekuti ivo baba vavo vasara varivo ndivo baba mumusha vano vaJohn ava. Kana vakanga vazvisimudzira musoro vakazvifambira zvakanaka, zvinhu zvese zvinofamba negwara rakanaka. Ndichida kupupura futi panhau iri kutsanangurwa ivhoi nevavakidzani kuti akakwira patowerlight. Sekutsanangurwa kwazvaitwa naamai vake, anototi kana ari pamusoro petowerlight papo akakwira akapfeka hembe akabvisa hembe akadonedza hembe pasi, anotonyatsa kutoidonedza achiti ndakukudonedza. Achingopedza kudaro after 2 days kunotofonwa kwakutonzi kwafiwa. Saka hembe yaanodonedza iyaya pahembe dzake dzanga akapfeka pamwiri wake, kudonedza kwaanoita hembe pasi kufa kwemunhu.
aiwa mukoma zvakoma asi shuviro yenyu imimi takatarisa nemashoko ese amukutaura kuti mhepo iri kutotaura kuti mukaenda kwanhingi munogona kuwana rubatsiro kuti nditese ndibve pamwana. Shuviro yenyu imimi takatarisa nedambudziko rese riri pamwana kana kuti nekushupika kwese kwaita mai John, shuviro yenyu ndeyekuti kudii? Shuviro yangu inini ndeyekuti tsedza kuchivanhu kana kuchipostori, nokuti iyo Ngozi yacho yakakwanisa kutombotaura kuti kuchipostori maedza nepese pamunogona mambofamba, nekuti muchipostori imomo zvakare mune vamwe vaita sekuti vaive vakayatingati minamato yekutsipika. Saka inini Ngozi yakakwanisa kutaura neni kanditi inini handisuda kutsipikwa, ndoda kuripwa. Saka ingozi yakacherechedza ikaona kuti muchipostori vazhinji vacho vanenge vachiti pamwe tikaitsipika kudai kuti isachataure pamukomana uyu iye zvinhu zvake zvinake, asi hazvisi kufamba negwara iroro, ikungoramba ichingotambudza pamukomana uya obva aramba achiita se achirwara. Saka chatiri ngotsvaga ndechekuti kuvapostori vanozvigona hatisi kuda vanotsipika, tiri kuda vanobvisa mweya uyu wengozi pamukomana, nokuti mutsananguro uri kuitwa Ngozi iyi ndokuti iri kuti sekuru vake vanova sazita vake, nokuti iye mukomana ari kurwara uyu anonzi John, ivo sekuru vake vachona ndisazita vake vanonziwo zvakare John. Saka iri kuti iyo kana John mukuru akabvuma kuti inini ndakaurayiwa musha umu, inini pamwana uyu ndinobva ndaita sei ndabva. Saka tikutsvaga mapostori kana vanhu vanoita zvechivanhu vanonyatsakuziva kuti kana vakuita zvinhu zvavo vanoita zvinhu zvokuti ari kuramba anosvika panguva yekuti agone kubvuma nyaya dzake, kuti nyaya iyi itange kufamba negwara rakanaka, kuitira kuti iye mukomana uyu ramangwana rake ringe richiitawo zvakanaka, atangewo kuita upenyu hwake. Munhu atingati ane laki rekutengesa zvakanyanya, zvokuti anotengerwa, zvokuti unogona kuti mumwe munhu ari kutengesa chinhu chedhola iye achitengesa, kana kuti vese vachitengesa majini, inini ndikati jini rangu rikuita dhola rake akariti $3, anogona kutotengerwa inini chisiwa inini, kureva kuti iye ane laki rekuita sei rekuita mari, asi zvinhu zvake zvinodzokera kumashure nenyaya yekurwara kwaanomboita ikokoko, zvokutoti sometimes dzimwe mari dzake dzaanenge abata dzedze dzinogona kutorasika arwara, nokuti anenge asingachatoziva kuti mari dzedze akadzisiya pai, akadzisiya kupi. Ane mukana futi wokuti akaita paanenge achitengesa paipi vamwe vanhu vanogona kutora zvinhu nezvikwereti, havazomubhadhari vachishandisa advantage yekuti anga arwara, paanozenga abengenuka akasoti ndipe mari yangu, munhu anobva ndakakupa. Saka iyewo semunhu anga arwara haasisiri shuwa kuti zveshuwa kidzi anga akandipa here mari kana kuti anga asina, nokuti ndakumushandisira advantage yekuti munhu anomborwara ndandamufara mari yake, zvomudzosera upenyu hwake kumashure. Saka tiri ngokushuwirawo kuti dai pangowanawo vanomubatsirawo zviri genuine zvekuti asare achinyatsonzwa kuti asununguka mukomana asvika paupenyu hwake hwemazuva ese. Yeah. Pane chimwe chinhu chandafunga zvakare, ndadzwa mama vachiti sei vakazoisawo pamwana wangu, hatingati here kufanana kwemazita. Ndonzwa vanhu kana madzimai emazuva ano anoti aiwa mazita evana vedu ngatipe edu kuti ana Tawanda, ana Tichaona, anani, ana Keila ndio mazita ako mazuva ano, vasisade kuti aiwa zita rambuya, zita ratete, zita rasisi, zita rasekuru vape kuvana vavo. Tingati here ndo zviri kuita kuti John atambudzwewo nemweya uyu, nekuti sekuru vake vanonzwa John ndiwo vakava witness pakuraiwa kwomunhu, mhepo yakangoti aiwa sezvo ari yeJohn asara rega ndingogarawo pana sasita wangu. Hatingati here kufanana kwemazita kana kuti kupiwa kwemazita kuvana ana sekuru namboya nana tete kunoita zvakare kuti vawirwe nematambudziko akadai? Yeah, kufanana kwemazita is another contributing factor inokwanisa kukonzeresa kuti matambudziko akwanise kunge achivakika kuvana. Inova ndofanira zvakare kurudziro yandinopa ivheni kana kune vechidiki vese vari kupinda muwanano, kuti kana uchinge wapinda muwanano ipa mwana wako zita risina mumwe munhu, nokuti ukada kumupa rakafanana neremumwe munhu hauzivi kuti munhu iyeye akatakurana nemhepo dzipi dzinogona kuzotambudza mwana wako mangwana, dzinogona kusatambudza tete kana sekuru vachiri vapenyu, asi zvinozogona kuzosara zvichitotambudza kumwana. Saka ndingati zvinhu zvinenge zvisina kunaka kuti vanhu vagone kunge vachisheya mazita iwaya. Ndichida kutaurawo zvakare padanho rine chekuitawo nababa vake iye John zvakare, ndingadewo kupupura kuti ichokwadi baba vaJohn vanozviramba kuti John anorwara, vanototiwo zvakare madrugs nerimwe remazuva zvakare achitorwara panopamba, vakatodanwa panopamba zvikanzi mukomana atanga kurwara, vakatotaura zvakare muromo wekuti madrugs ndokubva vaenda. Chimwe chinhu chandoda kupupura ndechekuti zvakare mukomana uyu inini ndisati ndatanga kunamata muchechi mumwe chete naJohn, ndichinongogarawo munharaunda, ane dzimwe nguva zvakare dzaiti kana Ngozi iye kanga yamubata yeJohn aitoenda kutonorova baba vake akabatwa nengozi yaye, aitonovarova. Ngozi iye ichitotaura ichirova baba vacho ichibva ati iwe chandiri kukurova nchiti enda unononetsa baba vako, kuti baba simudzai musoro nhau iye titese tiigadzirise. Saka ivo vacho havasimudzai futi musoro baba vacho vaive.
nyange vakarohwa zvinenge nemukomana paanenge achirwara havasimudze futi musoro, sekuru vacho havasimudze futi musoro. Saka zvinova zvinhu zvinotirwadza isusu sevagari vemunharaunda uyezve sevanhu vanonamata nemukomana kuti saka vari kuda kuti zvizovei mangwana zviri kuitika pamwana iyeye. Maita basa mukoma nekutiudzawo tongoti ndimi sawira waJohn nekuti zvese izvi vheni mama vacho vanga vasingazvizivi. Mhepo inotombotaura kutombosvika pakuti aiwa inini pana sekuru vanogona kundibatsira, mukavatsvaga mukavaziva, mukataura zvakare nguva yekuti anotombotaura kuti ndakaurayiwa, ndakaitwa so, mukataura zvakare zvekuti mhepo iyi inotombotaura kuti inoda kuripwa. Natsoma machiti ina handimbozvizive kuti inoda kuita sei, inombotaura kuti inoda kuripwa. Asi mimi tongoti ndimi asawira waJohn, ndimi anokwanisa kuti anombotaura kwamuri muchinzwanana naye. Mazvinzwira mhuri yeZimbabwe vandakagara navo mukoma vataura vakati ini ndinopindawo chechi naamai pamwe chete naJohn, asi takutongovatora sasawira waJohn nekuti vazobuditsa dzimwe nyaya dzekuti kana mama vanga vasingazive kuti mhepo iyi inotombotaura kuti dai matsvaga sekuru vanonzi sekuru Tasvo vakubatsirai, ndo vanogona kuteketera nekuti tese inini mhepo pamwe chete nasekuru ava tese tinobva kuMozambique, vanogona kuteketera zvekuti vose vari kuramba kuti havana kundiuraya zvinobva zvabuda pachena. Munogona zvakare kusvika panzvimbo ipapo muchibva maona zvakare zvandiri kutaura kuti pane imba isingavhurwi nepane MaParts angu ndinogona kukuratidzai. Iko zvino vandagara navo vanonzi amai Kampira, rega timbotaurawo namama timbonzwawo seneighbor yamai John kuti zvese zviri kuitika izvi vari kuzvionawo sei uye ndezvipiwo kana kuti mamwe mashoko avari kubatsira namai John kuti vaderedzewo stress dzinenge dzichiuya nemudzimai uyu. Mama makadii? Tipeni makadiwa mai makadi zvenyu? Ini ndinofara. Kuri sei kuno kubudiriro? Kubudiriro kuri ndani zvako. Manje kunoita zvakanaka here mai John vachitambudzika kudai nemhepo dzavasiri kuzoti zviri kufamba sei? Totendemi kuuya kwamaita kureva kuti kwakuita zvakanaka nekuti imi matisika kuno padambudziko ramai John. Totenda. Mama, muri neighbor yamai John. Ma-first days muchionawo dambudziko riri kusangana nemwana John, makazvigamuchira sei? Kufunga kwenyu tikuda zvinhu zviri honest panapa kuti imimi kufunga kwenyu makati chii? Pakurwara kwakatanga kuita John isi hatina kunzwisisa kuti yanga iri nhau yengozi, asi kuzoburikidza kwaJohn nekunge ngozi yaya mhepo yaya yakutaura ndopatakasaka kunzwisisa kuti alright ndo mamiriro azvakaita. Munoziva kufunga kwako tanga kunoita chinhu vashoma vanogona kuzvinzwisisa kuti zvamira zvakati, unotozvinzwisisa nekunge matoona zvinenge zvichitoitika. Saka takazogutsikana kuti ingozi zvechokwadi nekunge John ane masaramusi aaita. Akatanga achiita sei John kana muchiri kurangarira masaramusi amuruta? Kurwara John tatiripo zviwadi pamapedapo zvekunzi akadonha zvechokwadi takazvinzwa apa takangoti pamwe urwerewo zvevana vari kuchikoro zvikazonzi John ane pfari. Kuita pfari kuya mhepo iya ichizoramba ichitaura tichizoramba tichidzidziswa tichitozonzwa kuti inoti zvakati nezvakati ndoziva kuti zvatori dambudziko hombe. Hamuna kutombovajaja here kuti vamai havasei vakasiya nemurume una matambudziko akuuya? Tozoti madzimai ka zvinhu zvakadai zvinombogona kuita kuti but ndofunga kusiyana kwakaita nemurume ka zvinogona kunge zvaakuita sei zvakubatana. Vanhu tinototaura izvo zvagara zvinotowanika panoitika chinhu chotaura chokwadi. Pane vane muono yakasiyana, tinoona nekumaono yakasiyana siyana. Mwana gona kuti zvazodai kana nogona kuti pamwe kurambana kwavakaita kadai mamadzokerana dambudziko raaita sekumabatana amaenda pamwe chete kuti dambudziko riite sei ripere timugaze zvemwana. Kune kungori kufungawo kwedu sevanhu vari pai munharaunda tifunga tiri kubatsirawo mwedu nemazana akanaka. Mamwe tinoziva kuti mai John sekutaura kwavaita kuti kusunga totombogara takasunga. Munobva vabatsiro here kuuya muchibatirana navo John? Ndanzwa kuti simba raanenge ainaro rachoka pamwe pacho anenge achitoda varume vakati John akatanga vanhu vazhinji vanotozviziva kana vakomana niko akagara pabridge anodaidza kuti naimi ndibatsireiwo, naimi tibatsirane kusunga John. Kutoziva kuti kusunga toziva kuti nhau yaJohn yatanga yekuita sei yekurwara kwake. Saka kutobatsirana nekutombobvunza. Ndakatomboona one day ndingati ndandiri kumba kwedu apo ndipo mapedi John akakwira patawalaiti vanhu vakazara muraini. Ini ndikauya naye amai John ndakasvika vachichema vachiklina vakamira mubamaona chii naye amai John mwana akataura kuti pakwira ko akakuswowira pasi nyika inoti kudii muri munoumba. Vakati amai vhai ndaneta kwandabva kure handichaziva munhu waMwari kuti ndoita sei. Ini kunzoti ndivanyaradzi ndakatanga kutochemona amai John vachitonzwa dambudziko ravo kuti zvino mwana pakwira pa ko akadonha nyika yese inoti kudii. Uye akanga akwira patawalaiti John isusu tichirogara panotawalaiti
tinotomhanya kupinda mumba tiita kutotya kuti zvino John akadonha takatarisa tinonzi kudii tinoita sei. Munhu wese anototiza kutya kuwira kwaJohn pasi, asi John akakwira padenga haawire pasi, anotodzika ega zvikakwidza odzokera. Vanozomubata adzika vobva vanosambobva vamusunga. Ndazoti anotokwira pataula iti papa abvisa hembe anobvisira pasi penyu here apa pamba akabvisira muraini muno mustriti mukubvisa hembe dzese haana basa zvondina nasisindina anobvisa hembe dzese John pataura iti anonosvika pataura iti ane hembe otanga kukatanura hembe dzese ari padenga ipapo odzika John ari musho asina chaanenge akapfeka. Manje sevanhu toziva kuti baba John maivaziva makambosvika here nguva yekuti aiwa regai timbonotaura navo timbonzwa kuti dambudziko riri papi rava kutadza kubatsirana nemwana. Ndikwa baba John asati ndambosvika nguva baba John ndotovaziva ini hangu pachizvangu ini ndichizvitaura ndisati ndambonowataura dambudziko iroro. Asi muchivaono munhu akaita sei? Baba John munhu atori right zvekutoti kana kutotiziva kuti anogara pa toziva mamukasei maswera sei totoziva, asi panhau dzemwana idzi manje idzi sevanhu vemura ndishe patinogumira animozviziva kunozodovaridzi venyaya idzodzo zvakafanana kunyanya kuhama dzavo baba John nevamwe vavo namai John nehama dzavo isi vemura ndine patinogumira. Saka mashoko amungade kupawo mama takatarisana nevanhurume vekuti kana papinda dambudziko kuti vabatsirane nemadzimai avo havazokwanisi vanhu vati aiwa ndezvokumusha kwako kana kuti ndiuri kuzvikonzeresa kana kuti wangwarisa wachenjeresa vosiya nemadzimai avo, madzimai avo otanga kuona dambudziko vari vega. Mashoko amungade kuvapa vanhurume ndekuti kudii? Nyaya yangu ndeyekuti vanhurume kana tichinge tabereka vana tiri tese ngatisazoti kana yamari mwana akurorwa zvonzi baba kana rava dambudziko ronzi nderaamai ipapo ndo pane nyaya yangu. Dambudziko ramai John nababa John voonerana pamwe chete usaregerere mwana uchiti madrugs pamwe azodai kwete usati zvekufungidzira kana ufunga kuti madrugs handiti vari kuenda zvemadrugs enda naye kuri yabhononzwa woenda nemwana wako wega ndozoita munhu ane chido kodwa ungoti madrugs wodzokera kumba kwako tinechienda kupi mune zvimwe zvekuda kwedzera. Ini ndoda kutenda nekufara kuya kwamaita kuti nyaya yaJohn nhasi ngaibva yatanga kugadziriswa iende kumapeto kumaguma kuti John upenyu hwake huite zvakanaka. Enezvi John ane 24 years John ana kupedza kuenda kuchikoro John anoda ramangwana rakanaka achada kuita mhuri yake. John akaramba achirwara nemhepo iri paari anozenge ari chii ramangwana rake kotomboti Mwari vatora amai vaJohn anozoita sei ndo pane mubvunzo wangu nanhasi ndo zvinondirwadza kuti ndechikudai Mwari vachengeta amai John varamba vachifamba vachibatsirikana naJohn asi zvamauya takuti ndo bus stop yamai John yekupedzisira kugasa dambudziko rani raJohn mashoko angu ekupedzisira chete. Maita basa maikampira tinovimba kuti sekutaura kwamaita mukati aiwa iko zvinoti akufunga kuti iri ndo bus stop ramai John tinovimbawo kuti aiwa muri eZimbabwe muri kuzvinzwa vavakidzani chaivo vari kuti aiwa iko zvinoti anetawo asi sekuya kwamaita please Zim News tisvitsirewo shoko iri kune muri eZimbabwe kuti aiwa nguva ino takutongoona kuti mai John paZim News pano ndo bus stop yavo ngatibatsiranei musazotinyadzise muri eZimbabwe vana papa maprofets vana madzibaba takatarisana zvakare nasekuru nambuya vanoita zvechivanhu yero basa ngatibatsiranei namai John dambudziko remwana rive rinopera. Vamwe vakatoti ndichatochata zvakatondishamisa chikuru checho chakapfuura kuchaiwa totoenda mupirisiti yakatondida mane bebe nochata sei ngoma John mane bebe yekuti mama vasanokaya sindakasiyana naye mwasiyana asi zviroti pamberi apo aiwa ndikati kusiyana kwandakaita nemunhu munhu anenge angatosvira zvekuda kutongotorwa asina pfungwe ndofunga ndosaka akagasikwa kutiziwo wakazvitiziro kunga asi mune shiro rekuti pamberi apo kunga makutogadzirira mama kuti zvinofamba muri kutsvaga here ngoma John zvinoita zvinofamba sevakomana vechidiki vanogona kuti mukoma John ndo madrugs manje zvekutongerana asikana akasiyana-siyana ndotozviita saa wangu anouya achiwenza ariko asi hatingati here hamusi kuita zvemadrugs zvokuti vanhu vanogona kuti zviritaurwa kana Jack kuti madrugs hatiziite
amukuita here Hawa zvemadrugs handiswita, zvemadrugs handiswita. tongoro dambudziko Tongori dambudziko. saka munasawira here Mati? muarea muno saura wenyu kwamunombotyana makagara Saura wangu ndinaye zvangu, asi atori kubasa kwake. Wandinoti Saura wangu wamai vapfuura hapo mazuva anonzi Wisdom. Ndiko ndikatoti ndiri mumwe Saura wangu. munonzimhonyatsopanana mashoko chishamwari pamberi apo ndoda kuita zvekuchata ndiye ndingatori best boy ndova ndowirira naye zvangu ndisaura wangu. Kana kutoti ndikada kumukweretawo kana mari anotombondikweretese handomumwe wangu. nyanzoti zvemajiriji ndezvamunonyatsodoba hamungakwanisi nitsvagiro here kana kadiki kuti ndinongoti imsista mune muchifamba kana ndide ndichitengesa mushopu kana kuti nyanzva muchiti muneshivire kuti muda kuzovhura shopu yenyu pamberi apo mozoisa hembe nebhusi handikwanisi kuwanawo kagraft here pamberi apo toti izvi zvese mabatsiro amatombo zvese zvaraita handikwanisi kuwanawo here kabasa pamberi apo. Aiwa zvishaikwe nekuti izvizvo nditori nezvinhu zvandinototi zvimwe zvandinototengesa zvitoripo. Ndotengesa maheti, bhutsu, zvakasiyana siyana. Ndotengesa. ngomajini tinongoshuvira kuti sekutaura kwamaita kuti inini chamuri kuda ichi zvichikuita sekuti mupore zvisaidzi kupore ndanzwa muchichi muda kutengesa hembe apana here ndio mukana kakuru tokumbirawo zvichida kune mamwe achikumbirawo kana mari start ndipa ndichazobatsiro zvangu zvakufamba zvakanaka ndokwanisa kuvhura shopu kana vane mashopu anogona kukupai kuti ngomajoni uyai henyu muchese mutengese mushopu mangu mangona kuti aiwa ndinogona kuwana mari yebhutsu uyai futi muchese mutore mutange kuita sekutengesa ndio mukana kuti muchese mukumbire mamari iwoyo andatopaipa zvanguipa iyi handitoboda kuti vandisimudzira nditomboramba kuti nditopiwa kana start yekutotanga zvinhu zvangu zvokuti ndiende mberi ndinotopa obviously kana zvinhu zvatofamba handimbotadzi zvirambe nokuti zvinhu zvinenge zvakutongobhalansa zvangoipa chete kungopinda muzvinhu zvakaipa woita zvemadrugs zvezvindoramba tosangana zvakare pamamwe maprograms zita ndinonzi Elizabeth Nyago tichiti chesarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.